Benedict atafadwa maoko. Utsengurwe primary school. Plaintiff mangarwenya achimangara Carlton Chitumba. Plot 11 Peanut Farm Mburu. Kuna Carlton Chitumba. Ushedwa udarira Chief Kandea nemusi wa 17/3/2024 ikoti yapfuura. Kuzopindura nyaya wakamangariwa inoti uyamudare chipedzerane handichada nezvako. Ndomose wakamangara kai Benedict atafadwa. Amen. Hapana chatakudzwa kana kufambidzira. Hapana. Munhu achiti amen. Kuchecha chichivabveni chocho. Hatina kuopa mutemo chakamire. Carlton Chitumba. Zvaugadza kwazvizvo. Ndazvinzwa. Uri kubvuma here kurambwa kana kuramba? Inini mhuri yangu Ndichitevera. Ndatuti shamwari. Hongu ndiri kubvuma kurambwa kwete ndiri kurambwa. Handirogamuchira zvaanenge aita. Saka wabvuma kurambwa. Zvaanenge aplana. President Build. Abvuma hake changamire mhuri yenyu. Amai, tipe tinzwe chapa kuti nhasi huyai tipedzerane mudare. Chanesa chii chapa kuti sorotenda kumusha. Agara zviri ipapo munombera henyu muriko. Pamusoro edanda ndakanetsana nemurume wangu zvakapera 2023. Ndakatanga kurwara ndichibhidha ndichienda mwedzi kasingaperi. Ndakatanga muna March 2022. Ndakafamba ndiri ndega ndichizvirapisa. Murume wangu anga asingandiperekedzi, anga asingandibatsiri. Ndakafamba kwese kwandainzwawo kwandaikwanisa kuona rubatsiro kune vanobatsira vanoshandisa kuzvidambudziko zvemiri. Pamwe pacho ndaiti ndikabatsirwa zvaimboti ganukei. Ndosvika panguva yekuti nhengo yangu yemukati ropa iro rinoramba rakadundurira zvekuti nyangwe pakugeza madzimai tinogeza tinoita sekuti tinoisa chigulu. Ndikaisa chigulu chaibuda chakati sururoko. Ndakazonyorapisa nevabereki ndo ndakazopora asi manga muna November. Ndaenda kunorapisa kune vabereki murume wangu haana kunditeera. Ndakangorapiswa pandangotaura vabereki kuti ndakudzokera kumba kwangu. Ndadzoka kumba kwangu ndakadzoka muna December. Ndipo ndakasvika ndichibata pamuviri pemwana wangu wechitatu musikana. Iko zvinani 7 months. Takakohwa fodya yedu ndobva tatengesa. Tatengesa mumba manga mune 3600 US. Ne200 US yandikanga ndapiwa nemurume wangu. Tataurirana kuti ndoda kutenga kitchen unit. Ndane vana vatatu asi ndatenga kitchen unit. Mwaka wakapfuura last year takanga tatenga mota handina mari yandakawana. Saka mari yakanga iri mumba yangu yekitchen unit ndakanga ndinayo. Ndobva ndapiwa mari yekutenga preparation nemurume wangu 150 US. Saka takaenda tose kuHarare nemurume wangu. Ivo vaifanira zvemalicense, kutransfer license. Ndakafonera munin'ina wangu wenumber 3 wombamiri. Ndikati munin'ina waisangane kutaura ndinoda kutenga preparation mundibatsire kunhunga-nhunga. Saka vana vamai vangu vanogara kuHarare. Saka ndandisingakwanisi kuti ndisvike ikoko ndinovaona zvanzi zvokuti ndingosvika mutaundi ndotenga preparation ndobva ndadzoka. Saka takaenda kuHarare ini nemurume wangu nevamwe vakajoina wangu vari mota imomo. Avo varume vangu vakaenda kumalicense, ini ndakasara nemunin'ina wangu tichitenga preparation. Ndobva vadzoka, ini bva ndadzoka nemurume wangu, munin'ina wangu ndobva adzoka kumba. Saka ndasvika kumba ndakanobvunza munin'ina wangu, ndakabata foni ndakufonera munin'ina wangu kuti ndibvunze mwana kuti afamba zvakanaka here kwasvika kumba. Network yainetsa, ndobva ndaita kusenda message. Ndikati munin'ina wafamba zvakanaka here, ndobva apindura zvakanzi ndafamba zvakanaka. Ndobva munin'ina ati murumbwana anga achindibvunza kuti uri kuuya wega here kana kuti kuuya nasisi wako. Murumbwana wataitaura ndibaba wedu wakatibereka. Izita ratinongozivawo isu pachedu sevana kuti ndo ratinoshedza baba riri nickname. Saka munin'ina wangu ndakabva ndamupindura ndikati handisi kukunda kuuya, ndichazoronga rwendo rwokuuya ikoko. Ndobva tarara, ndakamubvunza ari ma8 ndipo takasvika. Saka mangwana kuseni ndakangomuka nekubata mutsvairo wangu ndakuita basa rangu repamba. Murume wangu akabva atora foni yangu ndobva aenderera mberi nekupindura mamessages. Vachiita sokuti ivo ndo vari kunyora vachipindura munin'ina wangu. Ndipo vakamira message kuti vanga vachifunga kuti ndiri kuuya here. Munin'ina wangu bati zvikanzi vaudze kuti ndichauya pachadzoka bangu kuno chiregai kunyanya kutaurisa nekuti murume wangu akazwimwa. Munin'ina wangu ndobva angopindura baseka kuti kikiki. Ndakazoona murume wangu atumira mwana wangu wekutanga ane 8 years. Zvikanzi ndinoshedza mai vako ndobva ndapinda mumba. Pandikapinda mumba ndikatoona murume wangu akatochaja. Akatogumbuka zvikanzi ndakubatira mamessage. Zvikomba zvenyu zvekuHarare zviri kubvunzai. Ndakafonera munin'ina wangu foni iri paloud. Ndichida kuti tiedze kunzwisisana nemurume wangu kuti vanzwisise kuti ndiani wataitaura nezvake.
asi murume wangu akaramba akati iwe nemunyanya wako mese muri mahuyu. Saka zvadaro murume wangu akabva andidzinga pamba akati ibva pano nekuti ine handigare nehuri. Mari yandikanga ndinayo yanga iri mumba 3600 ne200 US yose akanditorera. Asi pakunditorera handina kuiburitsa, takatorwisana ndichirambira mari. Ini ndakazvitakura nenhumbu yangu yanga ine 6 months. Murume wangu akandirova akati nhumbu haisi yangu uri uyu handigare newe pano. Mari ye ndobva aitora ndobva vamutsa mota yavo ndobva vaenda kuforester bill. Kuforester bill vagara vachikuenda nguva nenguva, kunyange pose pandairwara ndokwavanotandarira ndokwavanofarira kuforester bill ko. Ndifunga ndakasara ndiripo pamba. Ndasara ndiripo pamba vakazodzoka mangwana makuseni. Ndobva vati uchiri kudai pano ndakudzinga ibva pano. Vakabata makisi ndobva vandikandira mabhegi panze. Vandikandira mabhegi panze ndakanga ndisina kana mari yebhasi. Chero mari yangu chaiye mascrap yemanyowa handina kuipiwa. Ndakati chindipewo mari yangu ndiwane transport yekuenda sezvo mandidzinga. Zvikanzi kwete handigoni kukupai mari yenyu yemanyowa. Ndabata pamari yangu yepreparation yekuti nhumba isi yangu. Ndakasvika panokwirwa mota ndokufonera amai ndikati ndozviri kuno zvino handina mari yebhasi. Ndakabhadharirwa pay forward naamai ndomasvikiro andakaita kumba kwedu. Ndasvika kumba kwedu murume wangu akati uye musi wa27 July ndanga ndichiri ndakazvitakura nhumbi yanga ine 8 months. Vakasvika pamba panga pasina aripo kunze kuti isu vana tega tisina tiripo negogo vataigara navo vaitichengetawo sevana pamba. Vakasvika vakatara madzimai nekuti ndauya isai mabhegi mumota tidzokere kumba. Vakauya vari vega. Ini ndakapindura ndikati baba wemwana ini hazvigoni kuti ndidzokere nekuti zvatakatadzirana kundidzinga kwamakaita hazvina kuenzaniswa uye handisi pasango ndiri pamba pevabereki saka hazvigoni kuti ndingosimuka ivo vasipo. Saka mirirai vabereki vatange vauya. Saka ndakafonera vabereki kuti mukwasha yenyu ari pano. Asi vabereki vasati vadzoka murume wangu akasimuka akabva achibva adzokera bvamutsa mota yake bva adzokera. Ndokubva vazouya zvakare ndasununguka mwana wangu musikana. Ndakamusununguka musi wa26 August ivo vakauya musi wa31 August. Ndobva vasvika ndobva wapa mwana wozita mwana musikana zvikanzi anonzi Chloe. Baba takazotora mhuri yedu nemakorokoto. Baba havana kuramba nemhuri vakati mukwasha zvana ndichikumbira ndechekuti mhuri yenyu yakauya yakazvitakura ine 6 months. Vaienda kusikero uye musowo wakarwadziwa ndakavatakura ndikavaendesa vakanobatsirwa vakanosununguka kuchipatara. Saka ndakabhadhara mari yangu nemari dziri kudiwa. Kana muchinge mandipawo mari yangu yechipatara iyoyo mutakura mhuri yenyu mudzokera nayo. Murume wangu akabva ataura kuna atezvera akati baba tinyorei kumusana nekuti tauya tisina mari. Zvikanzi nababa endai munotsvaga shoma iyoyo yechipatara mudzoke mutore mhuri yenyu. Vakabva vaenda. Vadzokera vakasvika kumusha tanga tine mombe 4 dzanga dziri mudanga. Ndobva wasvika ndobva watora mombe 2 dzanga dziri mudanga ndobva vatengesa. Vakatotaura kuti ndatengesa mhuri. Ini ndikatoti kutengesa kwavaita vakuya kuti vanopedzisa mungawana baba ndiwane kudzokera kumba kwangu. Ndakaona munhu haana kuya. Vakabva vangonyarara vakadaro. Kusvika kunetsana kwese kwataita vakanga vaine mudzimai wavakanga vainaye. Mudzimai uyu ndowavaienda kuforester bill. Akanga asingori mudzimai chete asi mudzimai vakanga akatozvitakura ine pamuviri pake. Saka pavakadzokera ndopavakatengesa mombe idzodzo ndobva mari iyoyo ndokwayakaendeswa ikoko. Kusvika mudzimai aitouya pamba pangu achiita zvavanoda. Saka ini kuti nhau iyi ndizoiziva. Murume wangu akanga aine mumwe mudzimai imwe kombo inonzi kwaHauro. Vakasangana pamba ndobva varovana ndobva vaita noise pamba pangu. Saka pakaitwa noise vanhu vakasvika pamba ndobva vauya kunobata noise iyoyo. Ndopandakafonerwa ndichiudzwa kuti ndozviri kuno. Ndafonerwa kudaro ndakafona kuna bamunini munin'i womurume wangu. Ndikati ko bamunini zviri kufamba sei? Ini ndakamirira kuti muuye kuzonditora kuti ndidzoke kumba. Bamunini ndopavakati ini hapana zvandanga ndichiziva maiguru. Vanhu vashuwa ndavaona vanga varipo asi handina kuziva kuti mukoma ndozvavari kuita ndichenesewo maiguru ini handirimo munyaya dzamukoma. Kubva ipapo hatina kuzongobvira tataura nemurume wangu. Ndona yangu yandina baba boy saka kutaura kwamukutaura nokuti kupedzera kutaura kwamukutaura kuti hatinobvira tazotaura igore rakapera. Igore rakapera muna October. Muna October. Alright. Baba boy pano here chamuri kupikisa kutaura nemadzimai enyu nhasi zvavataura. Panyaya yokuti handina kumurapisa inhema dzanga rero nokuti inini mai vanova musara pavanhu vakandifonera vakati mukwasha ndikumbiroochi because mamboedza kurapisa mwana uyu saka zvaramba asi ndokumbiroochi mwana ambouya kuno. Ndopa wakaenda maifamba here namai vaimusara pavana vaikufonera kuti vazive kuti maiedza kurapisa. Because aifamba achirapiswa nhuyu
avo vange vari kumba kwavo, imi maifamba navo amai vaye here kuti vazive kuti imimi maimurapiso? Sorry. Handiti mati amai amusarapa vana ndovakanofonera kuti mukuwachanda maedza nepamunogona chindipai mwana wenyu mbotrial. Ndopanda kuti nini amai vache vavo vari kutaura zvokuti maedza imimi maitrial vanga vaneni here pamaifamba nuku saka imimi uyu ari kutaura kuti imimi hamai murapisa, asi amai ndo vamurira kuisa apa kuti vanoziva kuti ndaifamba neuyu. Why? Ndareva kuti vakandifonera vachiti vakandifonera mai handiti vachiti urwere hwaramba uchienderera mberi, saka tokumbirawo mwana ambouya kuno timboona kuti tingaite sei. Ndanzwa kunzi mukadzi akamira kuti uchaenda kumutora kuti wakamboza natesva handitika iyo ichokwadi chokuti iwo ukasara kutengesa mombe uchitengesera mumwe mukadzi wakwazenga aita botsomba. Tipapo changamire handina mumwe mukadzi ari kurehwa nezvake. Mai ava vakambouya kumba here. Ndiri kubvunza kuti iwo ishokwadi chokuti iwo wakazotengesa mombe mbiri mukadzi kwaasipo. Mudanga mune mombe 3. Ndakatengesa mombe 1 ndichitenga maimbudzi ekupinda munda. Amai tidai sobana toda ngoti tione tiende toda kuti sisi kuona ndizvi. Imimi madzimai enyaya kuti vazopedzisira kuenda kumba uko ndizvo makanga manetsana ndizvo makavati mimi endai kumusha ngozi kana wagumbuka nokutaura ka iwe bva pano enda kumba kwenya ndizvo magumbezi mambasha makamurasira panzi akabva aenda. Ipapo handina kumurasira mabhegi. Asi kuti mimi enda kumba makadaro takatoyananiswa namasunga ndakatobata huku yetendurazi kumusha kupurazi tiri pakauya muzukuru akatitonga anova ari munhu anonzi masunga ndakabudisa tendurazi akati sekuru matadzi chida ise chibvisai mari batirai huku mukadzi ndakabata huku yetendurazi ndaperekedza muzukuru ndakazoona mumwe wangu akuti ndikandira mari zvikanzika mari kakwa. Saka pari zvine zviri kutaura zvokuti mwedzi uno ndimachi ndizvo imi makapedzera kuwanika kana kuoneka nenyaya yemudzimai muna October. August. Hamukapedzera kuona. So kureva kuti apa padai tiri isisu kana kudai murimiwo muchiona kuti mwana wenyu auya pamba kubva muna August amboenda matera adzoka maenda futi mamutora adzoka ndobva aenda mukwasha bharega kuzouya zvachose kana kuzoteerawo asi apesa pamwe kimbonzi aiwa endai zvenyu munoona kunge mukwasha wewe ari kuda mukadzi eno. Ini ndakateera. Makanotora kamukadzi akauya kawo hakuna mukadzi. Aiwa ava maitanzwa shokuru kuti makambonetsana vakaenda kumba kwako mimi makazotera makadzoka kumba ava vakatoti kuna kuenda kumba kwangu kwete kuti iwe murume watere inini ndikada kuenda kumba kwangu handizvo vakauya makataura namutu akauya kuti ndakuenda kumba kwangu so kuroti auye nhasi unoyi futi manetsana ngechipiri aende aona kuti paipa ndamboita manyimwe kuti ndakuenda ndege dzisina kutera nhasi unoyi kuti ndipaende futi uku ndonobatwa tingolingo saka kureva kuti iswazi kuti murume atere kubva August kusvika pari zvino munoti murume anoda mukadzi wake chakaitika ndechekuti inini pandikateera mukadzi okutanga because ndakatanga kubata huku achiripo mira unzwe murume zvatoda kuedza kutaura iwe ungapikisane nesu isusu hatisiri tichadzokera kumba kwako ari kudzokera kumba kwako ndouri toda kuti iwe ukurumidze kuona kuti pakagoneka here pakatadzika bhoze wataura kuti inini mukadzi wangu kumuda isusu wotese takutorwa kuti mukadzi aite sei adzoke ende chatikutsvaga ndechekuti iwe kuoneke kuti mukadzi wangu ndakamutadzira pamberi pamambo otaura mambo ndakatiregere ndakatadza mukadzi wangu ndomuda zvooneka papi nokuti uyo ari kutoti hachakuda asi takuda kutodzora shoko rokuti hachakuda zvine wakapikisana nesu kuti aiwa zvese zviri raiti zvawaitoita zvese zviri raiti hausi kurwa nesu kutorwa neuyu uye wacho wauri kuda kuonoraragara naye tikapedze nguva imambuya munokuti kudii pamusoro pomurume wenyu nhasi pamusoro pedani inini murume handishaka nechikonzero chekuti murume ndiye akatanga kundiramba ngavasawande nechigumwe baba ava vachiti vari kuda mhuri yangu chinotiratidza kuti muchada murume chii pamusoro pedani zvandakaitirwa nemurume ndati chinotiratidza kuti nhasi hamuchada murume chii
It's a process. Neni manager Kumuza mali kukuti mali $50. Like ababerigwana walipo ile. Walipo. Yeba wabego walipo. Wabego walipo. baberigwana bari batubira kuti kurukure Wewe kutuza tuona ndio wani mukazi wani murume mutamirira muri zati amana baise bafandi mimi mbozo kayapa bati bafandi kutatumvana nao mjado mandare kuno kumusha papi kara garanda papi chirombo pasu marimo kana zumarima yo inaweza kusema mtu mshangoni ngomba Kumanzi dalili pamawo pamukotozi. kama waje ndiye tumira ndono wewe babereki we murume balipo balipo waniga tulauti chiri muone zvikiitika mbuzi murume ya kuramba mwana wenyu anditika iyo abereka murukazi balipo anditika right ita process Sakamira pamusoro taka muntu wofungwa zvabereki kuti abereki inopaka wakachama ndona datano kutsokuba kwatavaita wakaingwa azi vabereki vemukazi muri kutokudini kuti mwananyimba chada murume munoona rimwe shoko ramungade kuti mutauro pamusoro pazvo pamusoro inandira mashoko akawanda ekutaura vataura murambira ndotedzera koi vabereki vomurume muri kutokudini kuti mwana wenyu zvaakurambawo munomwedzi kana rimwe shoko ramuda kuti mutaure pamusoro pazvo taurisai mtemo wachikwanisa kudzoreredza vanoti ukama wandinawo namahoko avo inonyadzisa kuti vanoenda vachinge vachiramba asi wemumadziva ekupinda kupita mwana wenyu zvinoratidza here kuti ari kutyoka asi kuratidza kuti ari kuchikoro saka right isusu tingagone kunyengetedza mwana wovaridzi kuti aende muchoto nokuti iwewo unenge usipo pavanenge vavaviri pamusoro itemo iwe mukadzi uri mudere bongo ukapedzisira kuenda ukamusiya nenguva yakatiyere kumushakoro ndabva muna september kusvika izvi ukugara na ndiri ndege zoratidza kuti uri mudere chakaita kuti aiwa iwe ndati zoratidza kuti uri kumuda here akandibloka shamari foni haisiri inobvakachira mukati ndati iwe izvozvo zvega zvinoratidza kuti uri kumuda here period yautaura kusvika nhasi foni yakabloka yes foni ndoikaroora mukadzi inini ndati zoratidza kuti unomuda here iwewo tomboti ndiye akaenda okusiya period yautaura iyoyo iwe ugara wega unoti achiri kuda here mukadziya iwe futi pindura izvozvo zoratidza kuti uchiri kumuda here kana ukamusiya period iyoyo ipapo ndopa uri kugejwa kana uchizonyengerera handiti urubvira ipapo pamusoro ndati zoratidza kuti uri kumuda here hazviratidzi kuti kumuda saka uda kutotanga kumupimba panyuwani manje kozi rudo rwokutanga wakakukanganisa handitowanzomataurira ndamubwawo kuti zvinonyadzisa kuti paukama ende tachitarisira kuti atezvarawo kutaura kwavo kwakaita izvo nhasi uno mukati meneimba tachitarisira kuti atezvarawo chetoti nyaya yeisokunzwa kwavakamboitawo kumashure vakamboitambirawo sei kusvika izosvika nhasi ibve kusvika nhasi yamuno mudare munomo atezvara zvakafinikana kuti atezvara vakasvika mukana mambo vataure iwewe murume unomboziva here kuti munhu kana achibva kumusha kwake
ari mudzimai haendere stanza anoda iwe unozviziva here izvo. Saka iweyo tomboti saizvozvizvi nhasi uri kurambiwa muno nokuti anoda iwe handiti iwa unakuenda kunyengetedza kana kuzodzokera kumusha kuye kwaanga aenda kuti otopfimba futi kana manetsana muri kunzwa baba kana manetsana munhu hati ndaakaenda kumusha kwangu handitika iwewo chimuda utonozopfimba futi zvawakabvoita zviye kuti utore mudzimai iyewe zvine wauna kuita. Saka iwe mukadzi hausimuda apa utoda kubraiba isusu kuti uratidze kuti uri kumuda nokuti waifanira kumudzokera nokuti ndiwe wakamuda. Saka hausi kumuda nokuti taifana kutonzwa kuti wakamboenda here achikudzingidza vabereki vachifona kuti adzingidze. Saka hapana. Saka regai titi pasati paisa process chiriko ndechekuti ndiani Carlton dambudziko riripo pane zvinhu zvitaura nachangamiri pauri iwewe uri kufunga kuti wakati mukadzi ndiri kumuda kana kuti mukadzi handichada especially pakuti mukadzi handichada pane chinokurerukira hapana chinokurerukira urambe mukadzi pfuma yavo atezvo vanoita sei vanoida chete ugare naye uri mujeri usingamude utezvo raungeida chete tanzwanaka saka rega vaite process kana dare richinge richiendera mberi vaite process yekuti hazvina changamire mukadzi haaendere sanza kurume anoendaiwo murume wacho handitika. Saka regai tinzwe kuti uyu mukadzi uyu ari kuita sei zvinotaridza kuti haachada iwewe. Nditse mari yangu. Because chekada kuti ndisadzokero andikasvika baba vakanditisa Watopiwa mukana wakutana naye unokuta ukatokupenda kana baba zvaunazo tichazozvitaura kana wesekretari akunyora handitika. Saka pane zvinhu regara vaite process yavo then kana vapedza kuita process yavo patinenge taakuti sekretari achinyora matsamba yake apo kuti azokuverengerai tinozokurukura izvozvo handiti tozokudza kuti zvinodei. Right. Unonzi ani zita? Benedicta tafadzwa maoko. Right, tafadzwa ndizvi. Unoenda pana baba wako apo, pana baba wako utati baba inini nozvomurume nhasi zvaperera pano nandichada murume woudza baba wako udzoka wouya apo tozokudza zvimwe zvokuita. Baba inini kwashauri handishada. Barai papa. Makaibata mari waniti. Muchinga Clayton, inini zvako handichada muchato wedu waguka pano tikaroorana pachivanhu. Tarambana nhasi muzuva tarambana nhasi muno mudare ndachifika ndeya. Tichasangana parudo rwevana ndopatichanga tichisangana ipapo iwo kandoona ndinochikombo changu murodi handisisine usandibvunzi inini kakonoona mukadzi waunodawo roora zvako wasununguka inini ndasunungukawo pamariwo pamusoro Carlton Chitumba mushato wedu waperera pano. Ngatisatire zvevana ndozvatichataurira muchibita vana. Imimi ndikakuona iwe muchigara nemudzimai wenyu wamakatora mukaisa mudzimba dzangu aiwa garai zvenyu handina dambudziko nazvo. Inini mukazombowo kuti ndawana vanondidawo musaita dambudziko nazvo. Right, Clayton unosunga mari yoyo uenda naye kuna baba wako uchiti baba inini muroora wenyu nhasi andiramba pazuva ranhasi mudare muno machifika ndera. Anorara.
Vana vari pamberi penyu ava vagara vanetsana muupenyu. Vabereka vese asi vati mambo nditakanurei ndikwanise kuraramawo nguva ichipo tichirera vana tosangana pavana. Saka mambo ndipatsanurei kuti tizochengeta vana vedu pasina dambudziko rorufu mukati mokurarama. Right. Warambiwa. Sisi mdzimauka nhasi. Saka zvatopindirawo pana yanomuroorewa. Asi pfuma yatezvarawo vanoida vanotokirema chete vapiwa. Changamire vanodzikisa mutongo. Crichton warambwa nomukadzi zuva ranhasi zvichireva izvo kuti mukadzi asunungurwa nomurayiro. Zvireva zvokuti kubva nhasi achisunga kubva paari ipapa achibuda padhoo apo vanomuda vakuchitova mafoni kuti vachimufonerawo vanenge vachimuda. Nezvo Crichton iwe wasunungurwa nomurayiro kuti paunobuda ipapa kana muno vamwe varambwawo vari kudawo nezvako makutopanira mafoni nokuti hakuna ichakurambidzai. Judgment. Mamonedare vakuera nyaya yokuedza kumba imba yevaviri asi mukadzi mahoko Benedicta aramba murume nekumupa gupu $50. Wanano yevaviri yagurwa namambo patsika dzedu dzechivanhu. Hamuna muchato handiti kwamajasirini. Customary marriage inobrekwa muno. Kana wazofunga wakumberi uko waudeda redo. Ngozi mambo avarambidzi Mombera mukaimba vakakumanikidza imenda mokuudza kuti mambo akamanikidza vanhu. Mambo amanikidza vanhu kurambana.